Now, tiri same scripture iyo ya Revelation chapter 21 verse 6. Tiri kunzwa apedza kuzviratidza, apedza kutaura kuna John, achizivisa John kuti inini ndini Alpha neOmega, ndini wekutanga newekupedzesera. Ane zvimwe zvinhu zvakare pamusemu vhesi iyoyi zvaazotaura apa paati, then he said to me, it is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. I will freely give to him who is thirsty of the fountain of the water of life. Pane imwe nyaya yabatwa ipapa yaataura. Hanzi, ini ndichapa ane nyota zvinobva patsime remvura yeupenyu. Inzwai. John the apostle is in spirit. He is in the realm of the spirit. And God spoke to him while he is in spirit kudaro. And God revealed all these things zvaaratidza kwaari ari mumweya kudaro. And now John saw him agere pachigaro cheushe. Agere pachigaro cheushe kudaro. Ndekupi kwaamuona? Mu new heaven and the new earth. Mu new Jerusalem. New city. Munyika itsva maamuona kaumu. Ari munyika itsva kudaro, ndo paari kuona imomo munyika itsva. Mu Jerusalem ndo maari kuona agara pachigaro chekutonga, pachigaro cheushe. Kurati pachigaro chamambo, chigaro chaMwari. Saka now agere pachigaro chaMwari, pachigaro cheushe uya. Akuadresa, akutaura samambo. Saka mashoko akarekodwa apa naJohn, mashoko ari kubva kuna mambo. Nekumwe kutaura kana vanga vari venyika ino, kana vanoripota nyaya dzenyika, vanenge vakuti the state of the nation address. Now munyika itsva umu now, John ari kuripota what was said by the king. So the king said, he is the Alpha and the Omega. He is the beginning and the end. Now he moved on to saying, he whosoever ane nyota anomupa mvura menyu, mvura yeupenyu. The president declared. Maripoters enyika vanenge vakudaroka kana vanga vari zvataurwa na president. Nekuti vari position of power, vane authority. So now mumweya umu, murume ane authority anova ndiye kutanga nekuguma, ndiye everything. All the powers were given to him. That same man is now saying, he wants to give whosoever ane nyota the water of life. What is he talking about? Ari kuti kudii? Akati kwandiri zvaitwa ndina Alpha neOmega, kutanga nekuguma, ndini ndichapa une nyota zvinobva patsime remvura yeupenyu. Kureva kuti ane nyota anopiwa zvinobva patsime remvura yeupenyu. Patsime remvura yeupenyu. Tikadzokera kumashure uko tinonzwa muprofita Ezekiel pachapter 47
pachitaurwa pamusoro pemvura yakabva mutemberi. Pane dzimwe hama dzakashandisa rugwaro urwu zvisiri izvo, zvichida kutadza kunzwisisa kwatanga tichinzwa Isaiah achitaura pavhesi 43 vhesi 44 yaIsaiah vhesi 6 navhesi 43 nachapter 43 vhesi 10, zvichida kutadza kunzwisisa, nekuti kuti Mwari apupurwe nekutaurwa nezvake, vanomutaura vanofanira kunge vachimunzwisisa. Hama dzimwe nekuda kwekusanzwisisa dzakambotora rugwaro irworwo rwaEzekieri 47 rukatanga kurushandisa ruchipinda mumvura, ruchinyengeterera mvura, ruchizvipima, hameno zvinenge zvichingoitika. Anyway, that's not what I want to talk about. Ndoda kutaura pamusoro pemvura yeupenyu, fountain of the water of life, patsime remvura yeupenyu. Zviri kureva kuti pachitubu panobva mvura inoti kana mvura iyoyo yanwiwa, whoever anoinwa anwa mvura yeupenyu yabva pachitubu, and mvura iyi haiperi nekusingaperi. Saka unoona kuti nyika yakaitwa naMwari iyi yekutanga ino iyi yakazoonekwa yapfuura iyi, Mwari achida kuparidza nyaya dzake munyika dzakawanda. I lived in South Africa. KuZimbabwe ndiko kwedu hazvakawandisa takazviona. Muno muUK ndakazviona kuno kuScotland. Pane dzimwe nzvimbo dzine zvinhu zvinonzi zvitubu, so zvekuti hakuna anonzwisisa kuti zviri kufamba sei, but all we know, patinotangira kuona ndo patinongoziva nekugumira ipapo kuti pane mvura inenge ichingobva pasi, inoramba ichingobuda mvura yo non stop, all seasons inenge ichingobuda. South Africa or somewhere near Pinetown, we used to go pamwe muside meroad pachiri, tosvika ipapo vanhu vakatowanda vanotopaziva, vanosvika votoichera mvura iyoyo vachinwa, vanotomisa mota muroad vonochera mvura iyoyo vachinwa. Ndinoda kupa example izvozvo zvitubu izvozvo ndichizvifananidzira naKristu, because Kristu ari kuti iye zvaari alpha naomega, newokutanga newokupedzesera. Apedza kutaura kuti ari kuti ani nani ane nyota, anonzwa nyota, ndiye anomupa mvura. Anopa ani nani ane nyota zvinobva patsime remvura yeupenyu, kureva kuti zvinobva pachitubu. Muchitubu munobuda mvura, ndipo patsime remvura. Saka patsime pari kubuda chii? Pari kubuda mvura. Mvura iri kubva patsime iri kuzoti kana yayerera kudai, vanosanganidzana nayo vakainwa, mvura iyoyo inobvisa nyota muupenyu hwevanhu. Mvura iyoyo inoisa upenyu muvanhu. Saka mvura iyi nawo ndiKristu. Pari kutaurwa nyaya yekuponeswa apa, pari kutaurwa nyaya yesalvation, kuti salvation comes from Jesus Christ, and whosoever anonzwa shoko raMwari akaritenda anobva aponeswa neshoko raMwari. Saka shoko raMwari upenyu hunobva pana Kristu. Zvauri upenyu hunobva pana Kristu kudaro, ani nani anotenda kushoko iri anenge anwa mvura yeupenyu, yekuti kana ainwa haachazovi nenyota zvakare. Zviri kureva kuti kudii? Zviri kureva kuti kana ainwa anwa mvura yeupenyu, kureva kuti mvura iya yaisa upenyu maari. Kana yaisa upenyu maari, zviri kureva kuti haachafe ava neupenyu husingaperi, ndiko kuti haachazove nenyotazve. Ndo nyaya yakanga ichiparidzwa pascripture yandambotaura kuti Ezekiel chapter 47, pakanzi mvura yakabva mutemberi. Zvinonzi mvura yakapoterera kusvika rwava rwizi, ikatanga kuyerera ichienda kwese kwese. Miti yakanzi yose miti yakasangana nemvura iyi yakava miti mipenyu.
kureva kuti mvura iyi ndiKristu. Ezekieri akanga achingotaura pamusoro paKristu. Mvura yakabva mutemberi macho ndimo muJerusarema idzva, muguta idzva, munyika itsva iyi, nyika yemweya. Ndiwo munobva mweya mutsvene, ndiwo munobva shoko raMwari, ndiwo munobva simba reshoko raMwari. Kana rabva ipapo rinoparidzwa kuenda kumarudzi ose. Vose vanonoritenda nevanonorigamuchira, kana varigamuchira vanopiwa simba idzva. Ndiwo mvura mhenya vanopiwa. Votanga kuva vanhu vanorarama nekusingaperi nekuti vava nesimba idzva. Saka zvichinzi vachamhanya asi vasinganeti. Why? Because mavari mune upenyu hunogara nekusingaperi, nekuda kwekuti vatenda shoko reupenyu vakarigamuchira. Ndo riri kunzi riri kutaurwa panapa palast part yaJesu, last part yaRevelation chapter 21 verse 6. Panzi, ini ndichapa une nyota zvinobva patsime remvura. Kureva kuti ndichapa upenyu zvinobva kwandiri ini. Iye ndiye chitubu panobva mvura iyi, kana kuti ndiye tsime racho rinobva mvura iyi. Ndo zviri kutaurwa neshoko raMwari, uye ndo zvinofanira kuti zvitendwe izvozvo. Ndo mashoko unoona achitaurwa panapa pamberi pacho pachapter 22 panapa. Pari kunzi, zvino akandiratidza rwizi rwemvura yeupenyu yakapenya sekristalo inobuda pachigaro. Inzwai, panobuda mvura iyi pachigaro choushe chaMwari. Verse 5 yaRevelation 21 yakati iye achiratidzwa John, ndo yatakanga tichidza kai nezuro paverse 5. Yakati iyo wakanga agere pachigaro cheushe akati. Zvino anga agere pachigaro cheushe uyu ndiye ari kunzi panapa nawo parwizi rwemvura yeupenyu uyu. Ndiye ati, ini ndichapa ane nyota zvinobva patsime remvura yeupenyu. Mashoko aya ari kuataura agere pachigaro cheushe. Ndo pari kunzi panapa akandiratidza rwizi rwemvura yeupenyu inopenya sekristalo inobuda pachigaro cheushe chaMwari nechegwayana. Mvura iyi inobva kupi? Pachigaro cheushe chaMwari nechegwayana. Saka pachigaro cheushe chaMwari panani? Pana Kristu. Ndiye akaonekwa pavhesi 5 naJohn pana Revelation 21. Ndiye akunzi ipapo pachigaro cheushe paakagara ndo pari kubva mvura yeupenyu. Saka chii chiri kubva pachigaro cheushe chaMwari nechigaro chegwayana? Pari kubva shoko raMwari riri kunzi entai naro munoriparidzira marudzi ose. Vanenge vatenda muvabhabhatidze. Anotenda achaponeswa. Saka anotenda shoko anwa mvura yeupenyu inobva patsime remvura yeupenyu. Kureva kuti anwa shoko rinobva pana Kristu. Saka anoponeswa kureva kuti akupiwa upenyu husingaperi. Ukazoiverenga from verse 17 inenge yakuti, mweya nomwenga unoti huya, naye unonzwa ngaati huya, une nyota ngaauye. Vhangeri rakuparidzwa. Na iye anonzwa ngaati huya. Kana vhangeri raparidzwa, anonzwa must not ignore, because this is the word of God rine upenyu husingaperi mariri. Saka kana ukanzwa richidaidza, richitaura, richiparidzwa, mwoyo wako ngauzaruke, utende, urigamuchire. Woyanana naMwari, wopiwa mvura iyi inobva pachigaro cheushe chaMwari nechegwayana. Pabva mvura iri kuonekwa, mvura mhenyu, yanzi ini ndichapa ane nyota. Ndo zviri kutaurwa panapa. Une nyota ngaauye, unoda ngaatore mvura yeupenyu asingatengi. Verse 6 yati, ini ndichapa ane nyota zvinobva patsime remvura yeupenyu asingatengi. Zvino anoda ngaatore zvinobva panapa. Unoda ngaatore mvura yeupenyu asingatengi. Mwari achida kuisa vanhu munyika iyi.
Mwari achida kupinza vanhu muNew Testament mune upenyu husingaperi macho, anobva aratuma vadzidzi vake kuti chiendai munoparidzira marudzi ese, kuti anenge atenda anobva apiwa mvura iyi, kureva kuti apiwa shoko raMwari. Shoko raMwari ndiyo mvura inobva patsime remvura yeupenyu. Patsime ndipo panobva mvura, ndipo pachitubu pacho, kurati mvura inobuda muchitubu, shoko raMwari rinobuda muna Kristu, yoyerera. Shoko raMwari rinobva pana Kristu ropararira nyika dzose. Mvura inobuda muchitubu yoyerera ichienda kwainenge ichienda, kwainosvika kwese. Vanoinwa vanorarama, vanonzwawo shoko raMwari richibva pana Kristu vanorarama. Saka salvation inobva pana Jesus Christ, haibve even pana Apostle Peter, haibve even pana whosoever that we may think of panyika pano. Inobva pana Kristu, yoparidzwa nevakatumwa kuti ngavaparidze. Kana yaparidzwa, ane nyota akagamuchira vhangeri anopiwa mvura. Mvura iyi ndeyeupenyu, obva aine. Ndo yaakanga achitaura iye pache zvake Jesu nemukadzi muSamaria pana John chapter 4 pavhesi 10 paya, paanoti dai maiziva chipo chaMwari, mungadai imimi muri ndimi muri kutoti kwandiri ndipeiwo mvura iyi. John 4 verse 10. John chapter 4 verse 10. Verse 10. Anoti Jesu akapindura akati kwaari, dai maiziva chipo chaMwari uye kuti ndiani unotaura kwauri kuti ndipeiwo ndimwe, ungadai waikumbira kwaari akakupa mvura mhenyu. Kana munhu aziva Kristu anotokumbira ndiye kuti apiwe mvura mhenyu, because hakuna imwe mvura yeupenyu kwaingabva kana kukasava kuna Kristu. Hakuna upenyu husingaperi kumwe kwaungabva kana kukasava kuna Kristu. Kristu ndiye kutanga, ndiye kuguma, ndiye Alpha, ndiye Omega. Hakuna zvese zvatingapiwa zvikasava zvinobva kuna Kristu, hapana chatinenge tapiwa. It's as good as hapana chatinenge tapiwa. Izvozvo ndo zviri kutaurwa neshoko raMwari. Saka ndo nyaya yaakutaurwa nawo naJohn, kureva kuti John akutaura nyaya yaakufanira kuti isusu nawo tinzwe. It's no longer about John ari mumweya pamwe chete naKristu nezvaari kuratidzwa, but zvako iri ratova vhangeri raakuparidzwa kwatiri isu, because waona munyika itsva iyi agere pachigaro ndiye aakutaura mashoko aya, kuti John azive kuti ndiani munhu uyu, so that anoenda kumarudzi achinoparidza vhangeri yemunhu uyu achiziva kuti ari kutaura pamusoro pani. Saka anoti ndini Alpha neOmega. Tikanzwa vaprofita Isaiah 41, Isaiah 43, Isaiah 44, Isaiah 48 vachikonfema kuti ndiani. Saka iyeye manje ari kunzi ndiye wekutanga newekupedzesera, ndiye akuofa kuti ndini ndinopa ane nyota zvinobva patsime, kurati zvinobva pandiri. Chii chinobva paari? Imvura yeupenyu. Saka iye ndiye tsime, mutsime ndo munobva mvura. Kana tonwa mvura, pese patinonwa mvura paya tichinzwa nyota, tinofanira kuziva kuti pane mvura iyoyo payabva. Haina kungomuka iri mvura patiri kuti isusu tiinwe, but mvura iyoyo ine pairi kubva. Mvura iri kubva patsime. Tsime remvura ndi Kristu yeupenyu. Saka zvinobva pana Kristu ndo zviri kunzi tinofanira kuzvitenda. Zvinobva pana Kristu ishoko raMwari, shoko racho rine upenyu mariri. Mvura iyi ishoko raMwari. Mvura iyi ine upenyu kuti kana tikainwa nyota inobva, tikagamuchira shoko raMwari tinopiwa upenyu rinotimutsa kubva kuvakafa.
tava neupenyu husingaperi muna Jesu Kristu. Ndo zvaari kutaura panapa, ndo zvaari kutaura. Ndo mashoko anga akambotaurwa namapisarema chapter naDavid, mapisarema chapter 46 mapisarema 46 I think verse 4 inoti rwizi ruripo rune hova dzinofadza. Rwizi ruripo, rwizi ruripo. Mvura inobva kupi? Inobva parwizi kana kuti murwizi, inobva mutsime. Saka now zviri kunzi rwizi ruripo ende rwizi urwu runofadza. Chii chinobva murwizi? Imvura. Rune hova dzinofadza, guta raMwari. Rwizi ruripo rune hova dzinofadza, guta raMwari. Ari kuti chii David? Atoprofita akanyaya iri kutaurwa panapa. Ari kuti zviri kungotaurwa naJesu kuti iye ndiye tsime paari ndo panobva mvura. Ndo zviri kunzi rwizi ruripo rune hova dzinofadza. Vanota sei? Ndidzokorore. Pozi pataurwa nyaya yeguta ka. Inda kuti somebody anyatsoinzwisisa zvakanaka iyi. Last part panzi rwizi ruripo rune hova dzinofadza, guta raMwari. Rune hova dzinofadza, guta raMwari. Kureva kuti kudii? Zvireva kuti rwizi ruripo rune mvura yekuti ikanwiwa ikaisa upenyu, agamuchira upenyu, achafara zvikuru. But upenyu kana hwagamuchirwa nekuda kwekuti munhu anwa mvura yeupenyu, anobuda muguta rekutanga oiswa muNew Jerusalem. MuNew Jerusalem macho ndo muguta raMwari. Kana munhu akuraramira muguta raMwari anenge aine mufaro, nekuti anenge ava mupenyu, anenge aine upenyu. Upenyu hwacho hwabva kupi? Hwabva kumvura mhenyu yawagamuchira ukanwa. Pawainwa ndokubva yapa upenyu mauri. Saka yapa upenyu mauri kudaro, iwo waane mufaro. Kana shoko raMwari rauya sezvarakatumwa vaapostora naMwari, kana raparidzwa, richipedza kuparidzwa, iwo ukarigamuchira, zviri kureva kuti wagamuchira upenyu. Unobva wabhabhatidzwa, womutswa kuvakafa, wotanga kurarama humwe upenyu hutsva muguta raMwari. Munonzi mune mufaro unogara nekusingaperi. Mwari iye Alpha naOmega, kutanga nekupedzisira. Ari iye the provider. Because kana shoko richiratidza kuti mvura yeupenyu yakanga ichibva pachigaro cheushe chaMwari, zviri kureva kuti munyika iyi zvinorara munyika iyi provider anozopa upenyu, anozoita kuti tirarame, ndiMwari, nekuti Mwari ndiye agere pachigaro chake. Ndo pari kubva upenyu, ndo pari kubva upenyu. Shoko iri nderezvokwadi uye ringatendwa. Shoko iri nderezvokwadi uye ringatendwa nevanotenda. Ndiro shoko raMwari, hama dzangu, uye ndo zviri kutaurwa naMwari. Zviri kutaurwa kuti tipone isu, titame pazvinhu zvose nemirangariro yose yatingafunga. Regai ndipedzise ne1 scripture iri kuna John chapter 7 paverse 37. Tione mashoko ari kutaurwa paverse 6 yaRevelation 21 nemashoko akatombotaurwa naiye ari kupikitywa agere pachigaro. Nekuti ari kupikitywa naJohn agere pachigaro ane upenyu hwakararama ari munyika mbiri idzi, nyika yekutanga nenyika iyi yakazoonekwa naJohn iri kunzi nyika itsva. Iri kunzi iyo nyika itsva iyi mairi makanga musisiri ina chekuita nenyika yekutanga, nekuti yekutanga yapfuura.
but murume ari kuonekwa ari ishe munyika iyi itsva. Ndiye murume akatomboya panyika semunhu, ndiMwari yeye akamboya panyika semunhu. Mazuva akauya panyika akatombotaura mashoko aya live and direct, sezvinongoita vaMnangagwa kana vachiadresa vanhu vavo munyika. Vanhu vanotovanzwa nekuvaona kuti zvanzi. Vachingobva ipapo vanhu vanotanga kutorekodha, majournalist otonyora pasi oti president vati. Saka murumewo uyu ari kuzoonekwa naJohn uyu akatembenge ari panyika kudaro akatombotaura mashoko iwaya achiziva hake kuti mashoko andiri kutaura aya haana chekuita neupenyu huno, but ane chekuita nenyika inouya yaakanga ari muprocess yekugadzira kuti ichizoitwa establish, so that vanhu vachabva kunyika iyi yekutanga vachienda kunopinda nepamukova munyika iyi itsva kana vhangeri yaparidzwa mikova yazarurwa. Saka achiri munyika yekutanga akambotaura pana John 7 pavhesi ya37 yandoda kupedzisira nayo achiti iye, ndiri kuiverenga nekuda kwekuti ti-understand Revelation chapter 21 verse 6 yatanzwa Jesu John achirekodha mashoko aishe agere pachigaro achiti it is done. Ndini Alpha neOmega, kutanga nekuguma. Ndo panozotaura achiti ndinopa ane nyota zvinobva patsime remvura yeupenyu. Ndoda kunoverenga John ari kupiko, John chapter 7 verse 37. Ndoda kupedzisira nekuverenga iyoyo. Pari kuti zvino nezuva rekupedzesera, zuva guru remutambo, Jesu akamira akadaidzira. The same Jesu uyu ndiye the same Jesu akutaura kunyika itsva mashoko ekuti ane nyota ndinomupa zvinobva patsime remvura yeupenyu. Ndiye murume akambenge azvitaura, munhu mumwe chete iyeyi. Saka apa akambenge ataura mashoko aya. Hanzi Jesu wakamira akadaidzira akati, ani nani kana ane nyota ngaauye kwandiri. Ani nani kana aine nyota ngaauye kwandiri. Obviously apa anga asiri kutaura zvenyota iyi yemvura iyi. Anga asiri kutaura zvenyota yemvura iyi. Akutaura zvimwe zvinhu zvemweya. Because iyi kana ukainwa unoramba uine nyota, unongodzoka unozongoinwa zvakare. Saka haasi kutaura zvemvura iyi. Pari kudamira achidedzera kuti ani nani kana aine nyota ngaauye kwandiri. But ari kuti ani nani anonzwa shoko rangu kana roparidzwa ngaatende. Ngaatende. Ani nani anonzwa shoko kana raparidzwa ngaatende. Kana atenda ngaauye kwandiri anwe. Unotenda kwandiri sezvazvakarehwa norugwaro, nzizi dzemvura mhenyu dzichayerera dzichibva mukati make. Nzizi dzemvura mhenyu dzichayerera dzichibva kupi? Dzichibva mukati make. Ndiro shoko raMwari. Mwari akatitendera tichazoibata futi tichibva pana Ezekiel chapter 47 pamvura yakabva mutemberi paya, nekuti pane zvimwe zvinhu zvinoda kutaurwa ipo paya. Vanhu vakawanda vane zvimwe zvinhu zvavakabata zvisiri izvo. Most of the people vanozviziva. Inoda kuzonyatsotombodzidzwa zvakanaka. Saka ani nani anotenda, ani nani anotenda kuna Jesu sezvakarehwa nerugwaro, nzizi dzemvura mhenyu dzichayerera dzichibva mukati make. Asi izvi wakareva zvomweya waizopiwa avo vaitenda kwaari, nekuti mweya wakanga usati wavapo, nokuti Jesu wakanga asati akudzwa. Saka paaitaura mashoko aya aitaura nezvemweya mutsvene, kuti ani nani anotenda kwaari achagamuchira mweya mutsvene. Mvura mhenyu yanzi huyai kwandiri iya. Mweya mutsvene ndo zvinobva patsime remvura.
Mweya Mutsvene ndo zvinobva patsime remvura yeupenyu, patsime remvura mhenyu. Saka mvura mhenyu yacho is the Holy Spirit. Saka whosoever believes will receive the Holy Spirit. So when one receives the Holy Spirit, agamuchira upenyu, ava neupenyu hunogara nekusingaperi. Zvinogamuchirwa neshoko, nekutenda, nekutogamuchira, hama dzangu, kuti panyika pano takangoiswa nekuda kwaMwari. Kana zvakatenderwa naMwari kuti tive panyika, kana takutendawo kwaari Mwari wacho, hakuna zvimwe zvatinogona kuita, uye hatigoni kurambidza kuda kwaMwari kuitika. But chatinongoita kana tatenda, kutongotanga kungonzwisisa kuti alright, ndiye wekutanga muupenyu hwedu, ndiye wekupedzesera muupenyu hwedu. Whatever zvinotinetsa, tinongodzokera kwaari, iye woita kuda kwake. Hakuna zvimwe zvinhu. Atotaura pamagwaro atanga tichiverenga, ati hakuna mumwe mubatsiri ende hakuna mumwe Mwari kunze kwangu. Saka ari kuti kudii? Ari kuti hakuna, ukatotora dombo uchiti muteuro, ndiri kugeza muteuro kuti ndikundiswe, watora dombo riyera ukariita Mwari, kuri kuti wapikisana naMwari. Mwari ati hakuna mumwe Mwari kunze kwangu, nekuti iye ari ega Mwari, kwari ndiko kunongobva upenyu husingaperi, ndo munongobva mvura mhenyu maari. Saka iwewe ukazotenda zvimwe zvinhu zviri kurati wapikisana naiye Mwari direct muaction. Saka paya vanhu vakataura dimikira rekuti action speaks louder than words. It's very true. It means when one seeks salvation from matombo nemvura, angangofanana nemunhu anotsvaga ruponeso kun'anga. Saka munhu iye ari kungotaura mashoko ekuti Mwari zvamataura apa kuti hakuna mumwe Mwari kunze kwenyu, hazvisirizvo. Nekuti basa raMwari kupa ruponeso kuvanhu. Basa raMwari kuponesa, kudzikinura, kuridhima vanhu. Ndo basa raMwari. Saka ukazotsvaga dombo, uchiti dombo iri rinofanira kukudzikinura pane whatsoever zvaunenge uchifunga, watora dombo iri ukarisa paposition rauyo ari kuti hakuna mumwe Mwari kunze kwangu. Saka paari kuti ndini Alpha neOmega, ari kutaura mashoko ekubvisa munhu pakutenda whatsoever zvingaonekwa zvatingafunga, but tingodzidzosera mindset yedu kuna Mwari, toziva kuti upenyu hwedu hwakabatwa naMwari, upenyu hwedu hunogumiswa naMwari, hwakabva kuna Mwari, hunodzokera kwaari. Nekuti ndiye kutanga nekuguma, hakuna mumwe Mwari pamwe chete naye. Saka angori one iye. Kana takutaura nyaya yekuponeswa, tikutaura nyaya inobva pamunhu mumwe chete. Saka tinofanira kungotenda Mwari otibatsira, toitirwa zvakanaka.